Maitt vashora Madamboss zvikuru vakati seiko kuchemera hanzva dzepanze semuroyi. Vataura vakati ivo havamboitsiwe pressure nefake life nekuti zvokwadi mukomana avigwa zvisina dignity. Vashora zvikuru nyaradzo vakati kokana ari makambani enyu amunoita mabrand ambassador chaiwo kovagokuregai seiko mune tende rimwe chete. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Maitt vataura vakati sensei mugo avigwa zvine dignity. Vakati kana kumba kwenyu kwakarongeka zvinoonekwa chero nepanofa hama yako. Mugo was celebrated even in his death. Vataura vakati sekuru murata's funeral deco and everything was spot on. Kwaiva nebendi nema artist zvaiva zvakanyanyisa kurongeka. Vati ivo hatingarwadziwe nefake life isusu. Shemu munonzwisa tsitsi vedu kuratidza urombo hwese nepanhamo inonzi real life versus social media. Hativhunduke mapictures iPhone tinotaura zviri paground musandi sembure zvenyu. Vamwe vataura kuti nai Maitt nyaya muri kutaura yemunhu akachemerwa panze tese tinozviziva muri kutaura nyaya yamadamboss. Vakati aiwa ini ndofana kuvaziva panyaya dzipiko nai vedu vanogara kudema here mubhuku rekwani zviye vanoimba vanoita nezvei wakambondiona here ndiri ikoko. Manetizens aedza kurwira Madamboss vanga vachipiwa umwe rake rekufuka nekuwarira. Pana atizvo regai musvipo nemabig companies nekuti bitterness yakadai so aiwa hazviri kudaro pamunhu mukuru. Iwo ndokubva vati macompanies hawo naiwe muchizorara munhamo zvotibatsireiwo kuita brand ambassador wemacompany uri roja uchiradza chituna panze. Excuse me, apo I'm still sleeping in my house living my life and also not hungry for companies. I own mine. Companies dzinotadza kukupa befitting burial tibvirwe kumepo mafakist evanhu kuti nyaudza nezvisina basa. Hatiraramiswe nemacompany. We work pane macompany kana one yawakaona here ipo paya kuradza chituna panze kunge muroyi. So ndo mashoko Maitt vari kuti ivo Madamboss vakakonewa zvachose vakararisa brother yavo panze. Guys, tikaziva kuti musha ndewe vana vakomana tinogona kubatsirika. Yes, vana jekingarande vanoenda vachinoona matongo vachiedza kumutsa, but tiri kuti susu sekuru Gudo ivo vaya ndo vanga vari muridzi wemusha nekuti ndiye mwanakomana anga aripo. Kana iye akakonewa kusumudza matongo ekumba kwavo, then ifault yani ifault vasikana vakaroorwa vakaenda kune dzimwe misha here kana kuti. Ende musakanga moti Madamboss havasiriwo musikana mukuru. Kuna namai vakuru, vana mai vana tsitsi varipo zvakare, vana Queen of Peace varipowo. Kuwai vanhu vada kubatira Madamboss pfuti. Vamwe vari kuti isu yedu hatisi mafan of both ladies, but hatisati takambonzotaira chiganza with material things and stuff. Or these posts dzinondijamba feli ndiye wandinongoziva anoposta zvokuti ndine chakati. Vazhinji vari kuti the truth has been said, they should have buried him kuharare kwacho, because nelife dzavanorarama pasocial media ozotaura paground zvinoita kuti vanhu vataure zvavanoda. Ukaona uri celeb, at least try to keep up in all aspects, cause uchasekwa nevanhu. That's a fact chero ukati chii. Vamwewo ndo vakati aiwa guys musakangamwe chinhu chimwe chete. Gudo ndiye akati anoda kuvigwa padhuze namai vake uye aneimba kuharare, so zvekuvaka kumusha handionese zvine basa if no one is going to stay there. Situation yavo is like masituation akawanda. Kumusha uko pakangofiwa tinongosiya pakadaro nekuti panenge pane mabita memories tongoenda hedu kutauni. Asi kana zvasvika zvematongo tinenge tichingouya kuzosiya makuva. Kumusha ndekwokuviga vanhu chete zvekuti hapana kuvakwa ratova drama. Vacant family vati ivo tinomirana feli, we love feli, vanhu ndivo vanomudena. Pakafa baba wake Facebook yakarira vanhu vachiseka nawo makumudena kuti atsiva. Aiwa guys, whatever she's doing, this lady is good at it. Ndaimboti handiite zvemateam, but I feel very motivated by nyika ichimutarisira pasi, Mwari vachimusimudzira. Ko Mwari haasi blazo yemunhu ka. Zvamunoseka mazosangana nazvo 2 times more muri kufarira kupiko. So nyaya yake yatika ndeyekuti pakashaika vamurata Madamboss vana kumboisa an official statement. Zvakare
sisi vavo Queen of Peace vakamanya mumastreets vachiratidza kuti vane mufaro zvikuru kuti paitika chiitiko chakadai. Ndo zviri kungotaurwa nevanhu kuti aiwa chakatanga ndicho chakachenjedza. Anyway guys, this feud inostretcha ichiramba ichidzokera kumasure zvokuti vanhu vachatombozivi kuti yakatangira papi. Asi iyo nyaradzo yasorwa zvikuru kukonewawo kumira nabrand ambassador wayo. Handiti ndipo payaifanira kuratidza kuti iyo ikampani yakarongeka. Paifanira kuva paine zvacho zvinoratidza kuti iyi ndiyo nyaradzo. Zvakakonekamwa kurufu rwababa vaJapraiser vakamira venyaradzo vakazara yadhi yose. Takangova blue throughout rufu kusvika rwanopera. But aiwa uku kubrand ambassador yavo iyi varatidza kuti vaita zvekushara zvachose. Havana kuswera kana kutomboswederapo. Hatina kumboona chero official statement iri kubva kuna vamataranyika kuti vari kuchema naambassador wavo. Chiko chiri kuitika kunyaradzo uku guys, ichiri a good provider of service here kana kuti maybe vane dzavo dzavari kuita naMadamboss. Mukomana chero JP akangonyarara wane. Hatina kuwawo anything from that brand. Guys, pakaipa hapo.